Chakamudzipa chikamutuzurisa part 4. Amusachiona vasinangara zvainge zvasvipiwa nemuzukuru wavo Zebhedhia vakanzwa miri wavo kusisimuka usimerera vasembaudzwa vadeipisa kumeso. Chafa Utaya akangoramba adeti tuzu nokuperehwa achizunguza musoro. Kubva chizvariro changu chandeitiwe handisandanangara uroyi udedai shuwa kudzipisa vasida kupunza muzukuru wangu nechinhu chitema-tema chiredai. Vakadaro vamusachiona vasitura chiya. Zebhedhia akange ongosifemereka kunge ingwa inefembedza wema ukudikitari sijuja. Sawira natsa kunyovha mujo unatsopena zvasvipiwa nemuzukuru wako akuzukuroyiwa kuja uku. Akadaro Chafa Utaya asitaudza amusachiona. Paiitika zvese izvi Zebhedhia aingotsinzina meso kunge ukuido momowa nehondondo uku asidedera. Amusachiona vakanangarisa zvainge zvasvipiwa nemuzukuru wavo Zebhedhia ndokuti, bobo wangu nzova defira ogoya kunakariva. Hai chimoto ichi Zebhedhia ko wokofira chimoto ko wakachiwana kupiko. Vakadaro amusachiona vasinangara kumeso kwa Zebhedhia. Chafa Utaya asinzwa izvi akashama zvekunangarika kasunda sadza akaseka zvekuseka zviya zvekuti akapedzesera akungozigomera akunzwa mabayo. Amusachiona vakasimuka vasisaziye ndokuna akurubura poto yainge vabikira ine chimoto vasinangara mukati vakangoti mi chanyovhuwa bobo wangu iwe. Chafa Utaya asinzwa izvi akaumburuka pasi kunge dhongera amakifi dhori reumburuka murota asiseka. Zebhedhia asinangara mbuya yake vadebata poto yaiva nechimoto akangoti undundu akunyara kunge katsi yananga waisiwira upfu mujangwa. Ko Zebhedhia ainge akunyareiko? Ngatisanganei pachakamudzipa chikamutuzurisa part 5 iyo yameipasiwa naChairman Mufurutsa mukorekore weurungwe wepaNyaminyama FM.